Baby Mpurisa anga akatostika paipa akatarisa mudenga achitarisa ndenga achiti aikwanisi kuyazonitora pasina maminitsi bamba akabva atotsikira muchiraunda waiza abva azomutora nendege bva watanga kutotsikira padheni achisvika padheni pasina lumu hapana lalama wanga uda kutobika paipa yamambo achitorwa masini maingredients nyama chichichi tumaingredients achirora patanga kutocheka nyama masini zvine skill wise. Mbebe akutanga kubvunza mambo paipa kuti iwe paunomboyawo kunyika yangu aumbofeel lonely here because inini pandaya kunyika yako wangu damn shit man ndafila lonely zvikanzi namambo right iwewe ukona iwewe uya panapa waiza achisvika paipa mambo achibva pamuti dhane musoro pahedha waiza mbebe akashamisa kuti kuri kuita sei zvikanzi namambo right maoko angu ini akasviba but ndaita sei kubata musoro wako kabhebhi katanga kungonyaranyara zvikanzi right nei uchibogona kubika dai so ndiye ndakakudzidzisa kubika zvikanzi amai ukona iwewe ndigogazi yangu yakandidzidzisa kuita sei kubika because chikafu chacho chandobika inini adonid kuti ndichiteste paipa vakudai so akumuratidza chiidea zvikanzi ndanchityawo ndikakuratidza id unobva watiza kunoko mbebe yampurisa bvatora id vaona ndiye ari paid but iwo wai ndiri paid iwo id uchiti wakaipiwa 25 years ago ukaisirwa nemumwe murume 25 years ago waiza pasina maminitsi mumwe gadhi yakabva pinda zvikanzi takuda kuatakwa neisland waiza zvikanzi orit mbebe mamba akudza mbebe kuti orit nandida kuenda newe mangwana makusemba ndakutoenda newe izvozvi ndozvoya ndichikuona please promise me kuti uchandimirira pauchadzokera kunyika yako unonimirira ndichava ndichikuona mbebe uya but yes I promise ndichakuita se ndichakumirira ndinouya uchiita se unouya uchindiona iza mbebe mambo abva aenda kuhondo paipa mbatora mbebe mbaita se mbaenda naye muchiraundi achinomudzorera kunyika yavo paipa mbebe asvika kunyika yavo mambo abva asara bva aenda kuhondo bva atosvika kuhondo paipa bva ahwina hondo atotarisa bhiza rake paipa but haakuda kudzokera unoona mwana because anga musuwa akutoenda paipa but magadzi ake but imi iwewe hauende wega paipa mambo akabva apiwa mumwe gadhi yayo waiza mumwe gadhi yayo akatarisa paipa pachibudikira dhoo ranga rangobva from nowhere akashamisika kudai so vaenda kunyika kwekwe but mbebe yamupurisa achidai so achiona mambo vakangomira paipa misodzi yake akatanga kudiyerera maziso ake achitarisana namambo dai bva bva vahaga waize kudai so mbebe uyo achidai so abva osangana nagadha but vavhunduka